Regai mukupfupisa tiibate flag iyoyo. Flag yaMwari irimo muBhaibheri. Ndiani anoiziva? Pamwe mawara ndoakuti achirema nai. Flag, rimwe zita reflag chii? Shona inoti mureza. Pari right. Rimwe zita anonzi synonyms. Kana uchida kuti mureza kana kuti flag neimwe nzira unoti kudii? Kana dai nechishona, kana dai nechizungu. Andoda kutokuratidza chimwe chinhu chinotofambwa nacho zvisiri izvo ipapa, but paBhaibheri chichitaurika zvakaswatuka. Tisingapedze nguva. Makambonzwa wara rekuti mucherechedzo? Haleluya. Kana uchitaura nemucherechedzo weZimbabwe, unenge uchitaura neZimbabwean flag. Andizvo here? Kureva sign. Andizvo here? Ukanzwa pachitaurwa kunzi lift up the banner of Zimbabwe. Rimwe zita ndi banner. BANNER. Sign iyoyo hazvigone kuti moimba inonzi anthem, national anthem, mooneka pakusumuka yekuZambia. Zvonziko zvaita seunza hazvina basa iflag. Zvinobvumika izvozvo. Ukange uri munharaunda inonzi Zimbabwe, inotarwa nemiganho yayo, maboundaries, maborder ayo, chero mukatonzwanana sei newekumhiri kuseri kweboundary, muchitotaura mutauro mumwe chete, hazvigoneba kuti muti nekuda kwokuwirirana kwedu ukoko imborusumudzai mucherechedzo wekuno. Pari kujeka here? Nekuti mucherechedzo iwoyo ndiwo unotaura rudzi irworwo runousumudza. Pari kujeka? Kuti rudzi irworwo ruzive kuti rudzi irworwo. Babatei baba wana waMwari. How do you know kuti waamuZimbabwe? Unotarisa mucherechedzo unenge wakasumuka. The sign, the flag. Handizvo here? Hachingosumudzwi chichira chiya ichi, chine ukoshwa hwacho because chinotaura zvikuru. Kukatoitika kuti kwarara mukuru wenharaunda iyoyo, chinotodzikisirwa chosumuka kusvika panonzi pahalf mast, kutaura kuungudza kwerudzi runenge rwarasikirwa. Handizvo here? Isaini inonongedza ukoshwa hwerudzi runoisumudza. Ndiko kuti flag, ndiko kuti mucherechedzo. Saka ndiri kungoti tingosvinudzana zvishomanani. Ukaenda muBhaibheri unoona kuti varume vaifamba naMwari avo vaitoziva zvazvinoreva kana vakanga vachitaura nezvemucherechedzo waMwari. Amen. Mucherechedzo waMwari somuenzaniso, Moses aiunzwisisa kuti unotaura kutii. Nekuti ndiye
akanga achitaurwa naye naMwari kuti dzidzisa wana wangu waIsraeri kuti isusu kunyange zvedu tiri rudzi rwagara munyika yeutapwa, chetinofanira kusimudza ndechakati. Ndo zviri kutaurwa naMwari wenyu. Kana tichinge tichida kuwadzana imimi nemi sevana vangu, kuti muzive kuti ndini Mwari wenyu wanokuitai vatsvene. Vari kubatika here? Saka Mozisi akanga azove nazvo zvapfumbatika mundangariro kuti kana Mwari wachiti saini yavo, vanenge vachitaura mureza wavo. Vari kucheka? Ukaenda hati manyi pana Ezekiel 20. Ezekiel 20. Vamwe vanogona kuti manje tabva taenda kuna Ezekiel tiri kutaura zvaMozisi. Ezekiel akafemerwa nemweya mumwe chete wakanga uchifamba naMozisi. Tisati tazodzokera zvedu kwaairiye Mozisi wacho. Ezekiel 20 vhesi ya 20. Pane hapo verse 20. Ezekiel 20 verse 20. Ezekiel chapter 20 verse 20. Chengetai masabata angu. Chengetai masabata angu. Agova mucherechedzo wangu nemi. Agova mucherechedzo wangu nemi. Mukuziva kuti ndini tenzi Mwari wenyu. Pari kucheka. Chiri kuzivisa kuti ndini Mwari wenyu mucherechedzo ivowo. Sekungozivisa kwaunoita kuti asi kuno ukuku kwakuZimbabwe. Pandaa ndiri pamhiri apo pakasumuka mureza wakasiyana. Ini ndapfuura bhodha ini. Ndosaka panzi passport apo. Kana majamba mundoziva kuti waya iya yamadarika apo. Kwete kuti tiri kuti igozoita yemajamba. Tiri kutaura nyaya yemucherechedzo. Handiti ka? Anzi kuti musiye kuti ndini Mwari wenyu. Chengetai masabata angu. Regai ndiite so. Endai pana Exodus 30 ningi. Exodus chapter 30. Exodus 30. In fact, Rura 31. Endai pa 31 chai. Exodus 31. Pana asvika. Inzwai vhesi ya 16 kuti iri kuti kudini. Naizvozvo vana veIsraeri vanofanira kuchengeta sabata. Warirangarire sabata kusvikira kumarudzi avo ose. Pari kujeka here apo. Iwe sangano isingaperi. Iwe sungano isingaperi. Marudzi aIsraeri. Uyu ndi ancient Israel. Israel wakare. Asi taIsraeri wazvino nanzira yekuva wana wokutenda kubudikidza nababa wokutenda Abraham. Pari kucheka. Modern Israel ikereke ine vanhu wari nzvimbo dzakasiyana siyana asi wari pamweya nepazokwadi. Muri kucheka. Zvobva zvanzi mucherechedzo wangu chengetedzai mazuva api? Mazuva amangani ese eupenyu hwenyu kuti zvive sungano pakati pangu nani nemi. Apo pari kunzi chengetai misi yese apo
neimwe nzira kuti dai yanga iri flag jira mangwanani gega kuti rifanira kuitwa sei kusumudzwa panofanira kuti anthem yacho vanhu vodini osumudza pari kujeka ichisumudzwa mazuva ese pari kujeka chinzwa vhesi ya 17 tiverengere 17 mukoma. Chiratidzo pakati pangu navana vaIsraeri nokusingaperi, nokuti Jehovha vakaita denga nenyika namazuva matanhatu, akazorora nezuva chiratidzo akasimbisa. paverengeka chiratidzo pakati pangu nevana vaIsraeri. it is a sign, ifregi pakati pangu nei pari kujeka, pari kubuda zvakanaka here. Chiratidzo mureza iwo. Amen church. Pakati pangu nevana vaIsraeri. Kana tichinzi maKristu kureva Israeri wanhasi, zviripo ndozvokuti kune mucherechedzo uri kufanira kunge uchidi uchizikanwa, uchionekwa zuva nezuva. Pari kucheka. Saka murume anonzi Moses ainge ainazvo zvinhu izvi. Mwana waMwari tibabatisise iba. Waizviziva kuti kana Mwari wachiti mucherechedzo wavo wari kutaura chii. Pari kujeka. Saka pakazomboitika hondo pakati pavaIsraeri wakare nerudzi rwainzi rwechiAmereki, kwete America, Amalekites waAmereki. Ndudzi dzaipota dzichikangazvana nevaIsraeri idzi. Wakarwa hondo panonzi paRefidim. Ndiri kutaura naExodus 17. Pari kujeka. Ndipo pane nyaya inozotaurwa zvakanyanya kunzi sarudzai varume vanoenda nesu zvikazodii. Zvese izvozvo handina dambudziko nazvo. Zvakanaka izvozvo. Pandiri ndepekuti varume avo Moses ipapa anga ana Joshua, waifamba naJoshua, waitozviziva kuti kana kuchinzi mureza waMwari kuri kutaurwa bhana yaKristu iri saini yavo. Pari kucheka. Ikokoko wakanga vasingamudaidze kuti Kristu, vaimuti yavo. Pari kucheka. But warere kuti yawe ndo rinozoedza kutranslatewa mumarudzi akawanda tichinzi tenzi zvichidaro. Ndiye mumwe cheteyo, Kristu mumwe cheteyo, anozozivikanwa ari Lord Jesus kuno kuNew Testament. Pari kucheka. Takafamba napo. But pandiri kuuya teeresai wana, nyaya iyi haina kupfawa bai, inotori nenyaya dzayo iyi ukazoiona kwainoperera. Wakunda Mwari wari mubatsiri wavo, Mwari mumwe cheteyo wesaini yavari kuimba, wachinzwisisa kuti ndiye Mwari wavo anowaita vatsvene. Haleluya. Wakunda paRefidim
Werengai munzwe verse ya 15. 15. Mabasa ose ngaabatwa namazuva matanu. Exodus 17. Exodus. Ndandati tapa na Exodus 17 ameno zvinobatika. Exodus 17 pane nyaya yehondo neAmalekites. Tiri kuda 15. Ipapo Moses akawaka altare. Ipapo Moses akawaka altare. Akawaka chinyi? Wakurira vanhu ava. Wabatsirwa natenzi Mwari. Ndobva somucherechedzo worubatsiro rwomukuru ane chiratidzo chavakunda nacho. Amen. Bhati ngatiwakei altare panzvimbopo. Zvikanzi werengai. Akaitumidza zita rinonzi Jehovha Nisi. Ndokubva aitumidza zita rekuti Jehovha Nisi. daidzirai zvakanaka. Pakati altari iyi inonzi Jehovha Nisi. Itori altari. Pari kubuda zvakanaka here. Ikona kuita noise. Ukazvisandurudza kudzokera kuchiHebheru kwazvakabva nako zvinoreva Jehovha Nisi mumawara akati bha kuti haleluya, kuti Jehovha Nisi pachiHebheru kuti sumudzai mureza waJehovha. Pari kuchekera. Cheroka mazuva ano kwanaka kwane chimuchina ichi chinonzi AI ichi. Ukachibvunza kuti Jehovha Nisi zvinombotaurei, chitori chimuchina kwete munhu. Chinokuudza kutiko lift up the banner of Jehovah. Riri zita rakapuwa nzvimbo yakanga yakurirwa waAmereki nayo wachikundwa navaIsraeri pasi paMozisi naJoshua. Exodus 17 verse ya 15. Zita rekuti Jehovha Nisi riri kudai kuita mukurumbira mumakereke kuchinzi vanhu, Jehovha Nisi tinokutendai, Jehovha Nisi munoshamisa, Jehovha Nisi chikadai. Jehovha Nisi harisi zita raMwari, inzvimbo pakange paitirwa aritari naMozisi wakunda waAmalekite. Iri nzira yokucherechedza victory, kukundiswa kwavanga waitiswa nomuridzi wesaini yawakati simudzai ipapo. Kuti Jehovha Nisi ndicho chiHebheru chinoti simudzai mureza waJehovha. Hazviite kuti Mwari wagova nezita rinonzi Jehovha Nisi, kuti Jehovha simudzai mureza waJehovha, iwo wari iwo Jehovha wacho. Handisi kubatsvaga baiko zvinezvi. Ndiri kungobudisa chokwadi chiri paBhaibheri kuti Jehovha Nisi izita rearitari pamupiro wokupisira pakatumidzwa zita iroro, wachiti zvirangaridze vaIsraeri kusumudza mureza watenzi. Mureza wacho hausi bvukira kuti unonzi ndeupi. Mureza unototaurwa kuna Ezekieri kuti masabata. Ukauya kuno kuna Marko 2:27 na 28, tenzi Kristu ari kunzi Jehovha kumashure uko anoti ndini tenzi weiyoyo saini, ndini tenzi
wairoro sabata ranzi uko simudzai. Saka zita rekuti Jehovha Nisi murayiro, riri kupa murayiro kuvaIsraeri kuti simudzai sabata. Handi zita rokurumbidza Mwari kuti wagonzi wakunzi izvozvo. Izvo zvichitaura kuti ngakusimudzwe chinorumbidzisa Mwari. Amen, church. Mazita anotorwa nenzira isiriyo nokuda kwokusanzvera nokunzveresesa, tobva tazvitora zvichinzi taane mazita makuru makuru aMwari. Tinotaura zviri paBhaibheri kuti wanonzi Jehovha Nisi. Kana dai ukatora, handisi kutiza nyaya, Jehovha Shama kuna Ezekiel uko, I think it's Ezekiel 35, ichiti Jehovha Shama inzvimbo. Jehovha Shama chii? Izita reguta. It's a name of a city. Zvakafanana nokuti kuHarare. KuHarare koregera kunzi kuHarare konzi Shama. Jehovha Shama. ChiHebheru chinotaura kuti Mwari wari pano. Hakusi kuti ba ndo zita rawo. Awanzi Mwari wari pano ba zita rawo. Wari pano nokuda kwokuti wari pano, kwete kuti wari pano kuti ndo zita rawo. Haleluya. Saka mazita unotonzwa vanhu vachitoataura Jehovha Nisi, Jehovha Shama. Cherechedza mwana waMwari, chero ukatora ripi zvaro, kana anana Jaire waya kuti Jehovha Jaire, harisi zita ratenzi Mariari. Shama izita reJerusarema kumashure uko. Yaigona kudaidzwa kunzi Shiro, yaigona kudaidzwa kunzi Shama. Kuti Jehovha muwapo hwavo huri pano, kwete kuti izita raMwari. Asi handipo pane nyaya yangu, ndiri pamureza. Haleluya. Wana waMwari kana tichiverenga ngatinzverei nekusvinura. Dai ndichipeta kumapeto, dai Mwari akanga azikanwa zvakanaka panyika, vanhu vachizviverenga zvakanaka zvinezvi, wasingazvitwiste zvavanozviita izvi. Ukati Jehovha Nisi, hautauri chimwe chinhu kunze kwesabata rawo, nekuti ndio furegera. Imbonyatsai kuzviti muri mega ipapa kana kumba kwenyu kuti asi kana ndikanzi ndinoda kusumudza saini yaMwari, ingaa ipi pasaini dzingawanika. Munozviziva kuti here waRoma wakapisa Jerusarema, guta reJerusarema AD 69 kunobata 70 apa, inongonzi 69-70, kana muchida munongoti AD 70. Panopiswa Jerusarema kuti rigonzi apa sina dombo richasara pamusoro papo, kuti igonzi imba iyi yaparadzwa, desolation. Panoparadzwa Jerusarema, waRoma wakanga vari pasi paTitus. Pari kucheka? Waisiziva kuti kana kuchinzi saini yaMwari yaJehovha kunorevei? They knew this thing. Saka iwo wakauya neyawo, vaimisa, yakatobairirwa muvhu. It was planted in the soil, muvhu rakatenderedza nzvimbo tsvene, kuti kugozadziswa kuti nyangadzi inounza kuparadza yamira panzvimbo yaisingafaniri kumira, uri mucherechedzo wekuzobayiwa kwaiitwa ivhu rinonzi munhu nezvisingafaniri kunge zviri panzvimbo iyoyo. But handipo pane nyaya yangu.
Kumashure zvishoma pasati pasvika kuparadzwa ikoko, pane vainzi anzani Epiphanes wakanoisa mpiro wenguruwe paaritari kuJerusarema. Uri kuona kutozviziva kuti izvi hazvifambirane bane zviri kudaro Mwari wanoyera. But pane nyaya chaipo ndepokuti maRoma akanga ari pasi paTitus wakazviziva kuti kubairira chavo chinonongedza chinamato chezuva, that sign was a sun, yanga ine masimbo esun god. Saka wakazviziva kuti tikasabhana iri zvafanana nekuroverera Union Jack padzimbawo kuti zvibatike zvakanaka. Saka makaona pakawanzi independence wanzi bvisa ichi, tanga ine kubvisa ichi. Kukatoya munhu mukuru kubva uko, ndiani aka Prince Charles kozodzupunura kozobvisa Union Jack kuti kusumuke mureza weZimbabwe. Zvikanzi kuzvitonga kwadini kwagundika. Waroma wakauya kozotapa kuti wapise Jerusalema, wakauya wane flag, their own version of Union Jack, kana uchida kuti ndizviise nenzira iyo. Vanhu vaiziva ava kuti mureza wokunoko isabata, because ndo zvakataura Jehovha. Saka kana Moses achiti Jehovha nisi, chiri kuitwa nisi panapa kusimudzwa isabath flag, noti kuti razita raMwari. Saka Satani nemano akanozvisandurudza zvinhu izvi kuti vanhu vasaone chokwadi. Panzvimbo yekuratidzwa sabata wakadzi zita raMwari iroro kuti Jehovha nisi. Iro risiri zita, Bhaibheri vhesi richinyatsotaura kuti iaritari yekukunda wasimudza flag kuti wagoziva kuti ndiMwari wavo anovapa kukunda iko. Haleluya. Hatangoti tipfuure zvedu napo. Mwari wakomborere kuverengwa kweIsraeri. Taurai zvamunoda kutaura mukoma Chingwena, tiri mukereke makasungunuka. Inini ndakafamba nevanhu vakadaro, handina kuzozviita, asi ndaisa kuzviziva. Izvi zvinonyadza izvozvo, nekuti chandikuti zvinonyadza ndechekudai. Pakadaro ipapo unododzwa munhu achitokupoka kuti tine musangano kana kuti tine zvatinazvo chechi kwedu, munokwanisa here kuuya. Zvino right, tomboti ndaenda pai mandikora ndasvika ndooaaa muchandipiwa here mukana kana kuti ngatiti mandipa mukana ndobva ndakutaurirai ndichikuvhurirai magwaro saizvozvo izvozvo. Munozvitora sei kana kuti vanofunga vanhu shoma vanonatsa kuti zina muchechi minimo machonotokwada kufundisa ari kudaro kana kuti ndivhangeri kana kuti ikonana kudai vari kudaro. Ini ndobva ndavatsanangurira chechi sekukoko kwandaita kuti aiwa hazvina kudaro ba. Bhaibheri shoko raMwari nderiri pazvizvi zvinoti pakati ndichitoverenga mubhaibheri yamuchairo. Saka pamuri kutsanangura muchiti kana pamuri kunamata kana pamuri kuimba kana pamuri kushaura kana whatever vamuri kuita muchiti kutaura Mwari muchiti nisi, hazvisizvo babhikozi iyi nzvimbo iyi wanofunga vari vatatu vari muchechi imomo vanzokudisa chidaro kana mukuru achidaro nenozva munhu akoko ndobva ndazvikorekta ipapo. Wanofunga vanozvitora sei? Vanoti here chechi iyi ndizvozvo zvakuitwa munhu. Saka zvinopisa tsitsi uye zvinonyadzisa nekuti mataura mukati ruzhinji haruna kuziva paende kufamba ipapo zvichizvo zvinozvikureva kuti wakunamata nzvimbo, wakunamata chifananidzo, wakunamata zvese zvavakufamba zviri hazvisiri zvakako.
takusanganisira mureza sekutsaka tukuita panapa kuti Sabata ndo mureza wa Mwari. Iwo wawo mureza wawo kuti mureza wa Mwari uri pasani. Nani chitarisa panapa kuti zviri pachena nekuti kana uku kuna Ezekiel uchitaura zuva rechinomwe anditi ndobva ndazoenda ini kuna Mateo avakadzdzisa Bhaibheri muchiti patakadza chidzidzo chiya mumaifundisi chekuti sondo muBhaibheri Mateo 28 verse inenge 1-2 inobva yakutsanangura kuti zuva rekutanga revhiki nderipiko. Saka iwo kana kwada kuti ndizvoni aiwa munhu anongotsanangura anongomura rake raari kuda pachi sekutsanangura zvoitwa nomamwe kuti hamu Sabata rako iyoka musi waunamata because unoona kuti ndo rangu rechinomwe rako rechinomwe nhai ko Bhaibheri rinoti kuti kobata Bhaibheri anoerenga. Maita basa elder. Nyaya iripo wana wa Mwari. Kwedza kuonesa atitaure izvi kuda kufukurana kuti I'm not preaching churches. Focus yedu isoko rekusingaperi everlasting gospel. Yes. Everlasting gospel ndiro rine izvozvi. Kukutaurira chauri wrong rudo kwete kutsvaka kukutsondoresa. Handiparidze izvi kuti takananga nhingi. Paul andotaura zvikanzi zvinotonyadza kuzvitaura zvinhu izvi. I agree with you pamunoti zvinonyadza uye zvopisa tsitsi. It's a shame. But tinozvitaura nemisodzi zvinhu izvi. Shungu newavariro zviri zvokuti tionesane nyaya yeruponeso chirwi rangu. I was listening to pane ari kuparidza anomboparidza mustreet kuHarare. The way yaakataka naye Sabata achiti anzi he was starting from Genesis ndikatoteerera nchiti but ndofunga ari muGwara. Ndichaziva kuti ndiani but mheno ari kuparidza mustreet ari kunzi evangelist what. Akanoataka Sabata nenzira yanga iri so intelligent. And I said, hey Mwari, this is misplaced intelligence. Because akagona kunoita twist mind dzevanhu akati no, Bhaibheri rinotaura kuti zuva rakazosikwa papaya. That's true. Because Bhaibheri rinoti kukawako madekwana, kukawako mangwanani. And ndo order yemazuva. Kunoti evening then day. But zuva rinozointroducwa papaya semaka rinototaurwa futi zita rekuti sign. And musign iyo yatiri kudhira nayo, you can't remove the sign of the sun because ndo riri kunongedza kuti sunset to sunset. Muri kupaona? Saka akanoti vanhu vanozotinetsa neSabata because kuna Mwari mazuva anga akutofamba kudhara. Hey, and the entire wanga vari ipapo, vanhu vanga varimo mustreet ipapo wakapafarira, wakaridza mhururu, wakadidi zviya zvokunatsoratidza kuti paata kwaSabata in a way inokwenyezera pari kuwawavira kuti zvigoneke kuramba wakatizana neSabata. But the Sabbath, unoziva zvinoshamisa kuti munhu arambe kuti 7 iye aine number line. Iri kunatsokutaura kuti 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and then you want to dispute it, but we have 7 because probably number line iri kutangira kumashure. That kind of reasoning iri mumaziso epanyika intelligent, but kutaura chokwadi in the eyes of God, that's serious dullness. Because uri kuramba scripture uchinge uri kuibvuma. Spirit iyo iri antichrist. Urupaona? Saka zvikange tichitaura zvinhu izvi, tinotaura nemisodzi zvinhu izvi.
isese rakaipa kuti pasi pese munoungana mugoti muri kurumbidza Mwari muchitaura zita riri instruction yamakapuwa kuti murumbidze Mwari. Asi musingazivi. Muri kupaona? Ukaziva dai kuchinzi kune muHebheru wenguva idzodzo, panguva yamune muchiti tiri kurumbidza Jehovha Nisi, anoti ona wari kuti kudiko wari kurumbidza pari kunzi simudzai mureza waMwari iri zita rearitari. How's that happening? Muri kupaona? Saka dambudziko riri kwehama dzangu, kune sincerity, kufiririra, but tichifiririra pasiripo, because Satani akagona kudi kuzvitwista kuti vanhu vaone zvisirizo. But Kristu anotaura mazuva ekupedzisira kuti anonzvera ngaanzveresese kana kuti ngaabatisise, uzive kuti chauri kuti ndinhingi ichi ndizvo here chaizvo chaizvo. It's so clear. Kandai ukaverenga NIV, kandai ukaverenga KJV, kandai ukaverenga Standard, inotsotaura kuti and Moses built an altar there and called its name, not his Jehovah Nisi. Ndiko kuti kune mamwe anobva ataura kuti Jehovah Nisi ndiko kuti kana zvichiturikirwa simudzai mureza waJehovha, harisi zita raMwari. Saka I agree with you. Mweya wangu unorwadza zvichaizvozvo. Cherechedza yawana waMwari. Handisati ndazviona muBhaibheri kuti Mwari ane mazita iwaya. Zaidai nzvimbo kana kuti aritari, but mostly maaritari. Vanhu vaitya Mwari ava vari kuda kuti vanhu vazive Mwari. Satani obva auya korova paroda kudzidzisa kuziva Mwari. Zvino kana pachinge parova pari ipapo, kumwe kwese uku kwakanaka here. Zvakanaka, werengai. Tiende kuna Wathesalonike wechipiri chapter 3 verse 13 to 15. Wathesalonike wechipiri chapter 13 verse 13 to 15. Chapter what? Aisvike kwese kuWathesalonike. Chapter 3. Chapter 3 verse 13 to 15. Pambangoita kunge kutenderodzika pabuda chapter 13. Saka i chapter 3 verse 13 kunobata 15. Zvajeka kaizvo. Handinaro. Imi hama dzangu, rambai muchiita zvinhu zvakanaka. Musinganeti. 14. Kana paine munhu asingadi kutevera mashoko atakakunyorerai mutsamba iyi, muongororei muchibva marega kufambidzana naye anyare. 15. Regai kumubata semhando yenyu, asi mutsiurei sehama yenyu. Aiwa, vakanaka. Ngazvibatike zvakanaka izvozvo. Shoko riri kungofamba pamwe chete na Amos 3. Hawagone kufamba pamwe chete waviri kana wasingatenderani. But azvitiite kuti tione watisiri kuwirirana nesu semhando. Pari kujeka. Ndizvo zviri kubuda ipapa. Kubvuma kusawirirana. Agreeing to disagree. Kuti andigone basa zvandakaita inini. Kuti nekuti nganangana wangu ari kuda chete kuchengeta sondo, saka ngandirambe ndiinaye kusvika haikona kuperekedza munhu kusvika kugehena nokuti unomuda. Pari kujeka. Zviri kunzi naTenzi, bvumirai kuparadzana, but paradzanai musingatore mumwe semhando. Ishoko riri kungotsinhira rimwe chete rinoti naKristu
andakuunza runyararo but bakatwa iwedhiro raMwari rinoseparata kuti awa wanotenda izvo awa wanotenda izvo, asi chishuwo ndicho chokuti tese tizive zvokwadi. Tichazonzwa zvizere zvenyaya dzakafanana idzodzidzi mudivine service yanhasi, inobata yambiro inogunzva nyaya imwe chete iyoyo, ende zviri kuna zvakazarurwa zvinhu izvozvo, asi marudzi haazvioni. Tine nharo nepamusana pokuti ruzhinji ruri kuenda kusiriko zvichinge zviri correct, asi zvinhu zveruponeso, zvinhu zvaMwari hazvisi zvemhomo, ndezvechokwadi. Tinotenda nemazuva matipa ekuvhara nawo.